Okay, mamukase Sis Melly. Sis Melly ndanga ndakamirira pre-approval yenyu kuti tiende live, but hamuna kukwanisa kundibata. Saka tauya kuzoona Messi nekuzomupa zvatauya nazvo nekumubvunzawo kuti zvakamira sei, ari sei. Saka ndiye Messi, saka vanhu vese tauya tiri 4 ladies. So ndisu tiripo chete, hapana vamwe vanhu vauya, and tokumbirawo kuti Messi ataure zvaaroda kutaura. Kana paine mumwe aroda kutaura zvaaroda kutaura, motaurawo. Hapana zvamuroda kutaura here masikana? Taurai kani vedu we. Ndinongotenda Diaries auya kuzoona Messi. Zvishwa maitaura chokwadi kuti Cape Town kune mashurubi chokwadi vanhu vanyatsoratidza unhu hwavo. But I want to thank these ladies vasacrifice time yavo, rudo rwavo. Tinongotenda shuwa neprogram yenyu Sis Melly kuti tingoramba tingoitirana zvakanaka. Mecha basa kana nekuuya tafanira kuona Messi ticharamba tichikomubatsiro apo neapo kana ane zvaanenge achida ticharamba chimusapota, and hatisungoitira Messi chete, tichatira nevamwe vese vachanga vaine maproblems nomuno Cape Town, tichatira nepatinokwanisa kubatsira semadhayas nomuno Cape Town. Alright, Messi tauya maiguru vauya nebhegi rehembe dzemwana nemari yatakupa 300 yekuti unokwanisa kunonyoresa, plus iwewe pane mari yawo wakambowana here kubva kumaDiaries, sezvo pane patakambonzwa kunzi vaisa nhamba dzako. Pane mari yawo wakamboreceiva here kubva kuna anyone? Asi ayo operation hapana mari yandatingatambira, hapana ati angu nditumira mari. Ko kukufonera pane vamwe vanhu? Ndimakatokwanisa kundifonera kwete vamwe baba vakati izvo nezvo, vakanditi izvo, vakandipromisa 2 days kuti ndiri kuuya kuzokuona. Ndafonerwa namadha vari handiziti vakati mai vangu vari kuku, saka vakanditi ndiri kuuya vanenge vakazokundikana nekuti handina kuzoona kuuya kwavo. handitita vakandifonera ngapromisa alright. Aiwa Sis Melly, isusu taita zvatakwanisa zveshuwa. Nobody can stop reggae kuchi ku Cape Town, but isusu we are going to stop the reggae in Cape Town. Saka ndo zvatakwanisa kuita nhasi. Kune vese vari kuda kubatsira Messi, you are welcome. Nechese chamuinacho, nhamba dzangu dzaSis Melly munokwanisa kungotibata, isusu tozorongana. Takuzivana vanhu vauya kuzoona Messi, takuzivana, tinongoramba tichingotaura tese nekubatsirana naiye Messi wacho. But the other thing chiripo ndechekuti Messi haakwanise kunonyoresa asina ID, asina asylum, asina kana status. Saka panodiwa status kana kuti asylum. Saka tokumbirawo vanokwanisa kudi kumugadzirira asylum kana status, Messi akwanise kunonyoresa kuhospital. Ndo chikumbiro chedu semadIaries. Kune anokwanisa kubatsira Messi as soon as possible, nekuti tamusira mari yekuti anonyoresa, as soon as possible vanotibata, vanobata Sis Melly, then Sis Melly votibata, toona kuti zvinofamba sei. Maita basa madIaries, takuda kunofara tichimbotorwa maphotos. Cape Town woye! Cape Town woye! Cape Town woye! I want this madIaries amirira Cape Town. Thank you very much for your time. We are done and we are out. See you later.